Mudhara iwe, vhara shopu tiende mhaniwe, notona pasi pano waiziya. Hatina zuva rese toda zvekuenda, vhara shopu tiroye pasi. Mira ndikanotengesa kana 20 zigika tobva taporika. Nyaso ari kutenga bakani masikonzi yangu ya. Ndofunga manamata yangu kushanda. Wana baba muri piko, uya mutenge masikonzi. Wana mai muri piko, uya mutenge masikonzi. Woma rasta muri piko, uya mutenge masikonzi. Masikonzi. Aiwe mudhara iwe, pseki mhaniwe. Indo wachitafaninga soiwe dhemeti wemunhu. Focus mhani mudhara. Chikombera, wati? Iwe wega ugayewo here mudhara iwewe, ye? Takasimbisana kuti kudikwe isusu pachirasta pedu, ndiudze tinzwa. Takatika muHarare muno kana kunze kuHarare futi, paribe kana pati bodzi bai inoti watoreka kuenda. Takakokiwa, tiribe, tinondori kana taburikira nenge mapede, shoti roekweyo. Saka seiko ruda kunyepedzera kupusa iwe, usanyepedzere kudzungaira stereki. Ndinokuputitsa dzimusoro zihombe iroro getaway mhaniwe. Then takati kudiko kana vanhu vachinge vakuda kutirambidza kupinda mufunction kana Ingrid. Wakati kwati nobva tapunzumura vanhu wose, asi inini chikombera shamwarika reka ndikunyepe chokwadi. Ini ndochikangu kupunzumuriwani. Vamwe satizwe tichireke takaipo pai. Kutyisidzira vanhu bakani mastatement ekuda kutyisidzira vanhu ai. Aye, ndidamburiyo zvangu nawo nditadzike ndakorema mapuni angu kumusha uko. Ndozvidaba zvangu ini. Iwe haisiriyo nyaya yatiri kutaura nezvayo panapa iyoyo getaway mhaniwe. Saka ngatidai soka naIngrid. Owo. 442 formation. Atake kumabharaima, atake kumajapanese, atake kumateteriende. Shoti roekwayo chikombera chombanye-mbanje. Ona kana Ingrid, iwe unotongoudza mukadzi wako kuti kwaita emergency basa waiziyaka, then ipapo tobva tangoti dhaka, because mahwani wangu ka, nekuti mwana womufesi wako kari kunzi asvitsa 10 years waiziya. Saka ikoko kauko kunenge kuine magaka mambishi nenyama yenguruve yakagoshwa waiziyaka, plus alongside havandenge vachiteta ka-American gurashi chaiko. Ende ndakanzwa futi kamakuhwa ekuti ikoko kwako vanenge vachigocha mafutsuroka vachipa munhu yake gaya wangu. Ita hubwodo iwe. Last week ndakasaya chikafu bakani mukadzi wachanga nebirthday futi. Vanhu vakadya chikafu chese ndiri kugedhi ndichita security. Anozani zve mwana wacho uye Michaela. Hanzi anonzi Michaela kana kuti tine vimbo Rambanepasi waiziya. Saka asvitsa ka 10 years nhasika. Saka isusu zvotochiita apa pakapa. Takutongodimbudzira kane muzengeza umo tonobudira kushowground waiziyaka. Then tobva tatitande neburawayo road waiziyaka kuGalloway kudhuzo kurasta man. Asi manje chikombera tosvika tichitodini papati yomwana mudiki iyoyo. Mwana muchenezi shamwari. Tondoti tuturututu tichiburikira pawanhu ipapo. Ndonyara ino varume. Rasta man muri kuda magaka mambishi here kana kuti kwete? Mashonja ndikuyadama ndiwe. Okay. Right. Nyama yenguruve muri kuida here airi man. Humba ndoidisa bakani. Kumusha kwangu ndobvokawo. Hautondedza kuti mudhara humba. Right. Muri kuda here kutengerwa doro naBlasman naJoe Rambanepasi. Doro ndorida manduwe. Shoti roekweyo. Yesaya ataki takanonyepera mukadzi wako katakaenda kunotoni kubirthday party waiziya. Saka takuenda keswadzimai. Musara musha handiti. Yenoti basa rikuda kunoita roka toripedza nokasike rekweyo. Ndauwe. Woi baba Oshomole. Mutigiro upfu wapera muno. Aiwa baka mune wadzimai. Chinge kunda kunyepa iwano kuti basa rika ndoro kumaketa basa redu rendiskeping iro takiita iri. Saka tikubhadhawa ba. Asi wakafarira basa ro manji. Washabva watidedza futi tonete yangu mabasa. Tochichajawo mari manji. Yaunozvija moyo baoshomore. Ubvuka unonopimwa narege mukomana wa Bridget. Zvingatigare tati tina zuva rese panapa ka. Bra Ingrid. Chibva matakura kamatitupiki tozongoashandisa kamukuita chivanhu chacho maiziya. Wadzimai matutupiki yaka musazoti kwai tokuenda koja nyama ba. Aiwa ndokutupurisa tumanyongorosi neturi muroni atine tigadzirayo. Hamungambozvizwise basa rendiskeping yotakuita iwewe. Koini ndambotiko ini zvangu ini. Chiitaika muende kwacho apa. Nadedi. Munotakura matutupiki kubasa here. Iwe nyararo wazwaka nyongono yako iyi tikuita zvotori roba muno. Chikombera hindei. Iwe mfanewe shut up mani, get away wanzwaka. Get away mfanewe, get away. Iwe anoputa mbanje ndiani yeye? Ndisire mwana wangu please. Endai murugare uko. Mvachikombera. Mana midangoti hendo puta mbanje. Ndakamboputa mbanje nemere nini. Hindavaka nemene ngudzi mimi. Oshomori. Ndati nyara wazwaka. Ndokunosiyanda kubanzura ke baba wakatonhorewa. Hinde Chikombera. Midedi. Muda nditondora ndakutadzira chii nini. Nosaka muda kanda kupatia mwana mudiki muchinyevera mhodza. Chaya kushandira mhuri yenyu. Makuita sona nemapati vana vadiki. Ngape naurada mwewe. Iwe. Musiya ataure Ingrid.
Wati mwana wangu Pythagoras. Modza muri kuvhara namuradhava vari kuenda kubirthday pake raMichaela tinemba Rambanepasi kunotonhu komaziya vari tokuvharai hakuna na graft ririkoko mwana ari kuendera kupati yeka ndotomuziva ndadzidza ndandajambiswa panotonhwa neprimary paipai ndatodzidza naye same class namana hayo mfana iwe shut up mani get away wanzwaka get away mfana iwewe get away saka wembwa handidi kuchidzwa futi izvozvozvo saronisa zvichigatsagatsa mibhe wenzwa waka manje mungudobata mai ikoko timu ramukaendera iroroka havako maziya vakatendeswa kunze kwenyika nemudhara wacho maziya vari kunoserebreta kunze kwenyika uko hati mudhara wacho ndiye najo Rambanepasi here munozviruza izvi Baba Oshomole. Oshomori. Kasika kudzorera kabhegi kako mubedroom tuone. Iwe chikombera chedikita chete. Kasika kubuda muno mtuone. aya mahwambi zvaendwa izvi happy birthday Michaela Rambanepasi once takaenda maiziya Madziro Anenzeve. Madziro Anenzeve. Apana kutamba kwakadai kana uri ushamwari ticheke ukama.